Ladies and gentlemen, chaswa chikakwata chaita ready. Zvinhu zvatotanga iko zvinezvi kuZimbabwe vari kutanga kutochinja vakutaura zvinhu zvakasiyana siyana. Everyone is in panic mode. ZANU-PF and Mnangagwa's regime tiri kuedza kutaura kuti zvoni vese vari kuvhunduka vari kutya zvinhu zviri kuitika zvemusi wa31 kwese machechi kuchinchi aiwa chadaira zvinhu zvadairwa iko zvinezvi. So kana chandisandapedza nguva yenyu hama dzadiwa, kana uchingori panapo do advertiser business rako gara unobata ndokubasa unozoti kuadvertiser pa top 3 yevanhu vanoadvertiser pa YouTube. Bvunza iwo munoda kuZimbabwe tisu tinomhanya chinhu ichi, tisu tine ma-streets acho ese. So ndisandapedze nguva, pane nyaya iri panapa iyi iri kunzi street side tire vendors in Harare have been ordered to relocate stock from their makeshift stores by the police in fear of protesters who they argue might decide to forcibly take and ban them during demonstrations set for next Monday, March 31, 2025. The move, confirmed by vendors in Kambuzuma, adds into news that bars in Chitungwiza have been ordered to close earlier than their usual times for similar reasons. Ndo nyaya iri panapa iri kuitika, vanotengesa matai vave kuudzwa kuti garai mabvisa matai enyu nekuti achapiswa ende achatorwa nevanhu. Saka vakutotyawo futi kuti matai, you know the situation inogara ichiitika kune dzimwe nyika dzekuti kuona kwatopiswa matai zvatotanga, road dzatovharwa, that kind of demonstration thing ndo iri kuita se iri kurambidzwa. The rumors yanga iri kutenderera zvichinzoni mutauni, vakagara vati vanhu vanenge vada kupinda nema ID, vanhu vanonzi unopinda nezvitupa mutauni. I don't know how far true was that, but it was just a rumor yaitenderera mustreet. But inini chandinoziva ndechekuti this government iri kupanika ende iri kuvhunduka. Tisataenda kumberi kuti tionesane zvese zviri panapa, regedza tigare tangotora mukana uno kuzivisana kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako, gara wabata education research, anamukoma Owen vanokuvhurira company yako, vanokuregistira. Usina work permit vanokuitira. Zvatongova nyore kungovhurirwa ende zvakachipa, kungovagara mango wabata one call. Ndanzi na client muri kuvhura ma FNB business account, muri kuregister ma company, bookkeeping vanokuitira zvekare zvakawanda ende ma advantages ekushandisa that card. I think mese makwaziva EFT zvakasiyana unokureceive ma rentals ako, madhiri akawanda ari kuitwa patroners kune vari kurana even construction. Munozvinzwisa zvandikutaura kuti murungu achida kukuisira mari anongoti regedza tingorwa transaction kwete kuzoita account dzekukumbira hauzoronyatsoita nga uri professional. Saka garai mavabata, mugare manzwisisana navo. So zviri zvekuZimbabwe tagara taonesana muri yacho kuti kwakaipa. Vanhu vemavhendors ese vari kunzi garai mabvisa matai enyu mumaroad. Ndo nyaya iri kuitika. Hurumende iyi iri kutya zvakanyanya kuti anything can happen, and you never know kuti zvinozopera sei. Kana zvichinge zvaipapo zvinozopera sei. Ndo zvinhu zviri kuitika hama dzadiwa. Amen. Munoitorawo sei nyaya iri panapa iri kutaurika? Inini ndangoti ndingopfuurawo nepo, regedzai ndikusiyire munzwowo imwe audio iri panapa iyi. Pane zvizhinji zviri kutaurika ipapo, but tisati tasvika paaudio, garai mangodinzwa kaprogram kari panapa. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile, our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30 and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Chakanakira program iyi ndechekuti vanobatsira vanhu vanorarama neurema. Ichi chatoo chikumbiro changu kuti mugare mavafonera munzwowo kuti zviri kuzofamba sei muchiona vanhu vanorema vachibatsirika. If you want to partner with them, torai nhamba dziri apa. Chero pasina kupatina kungosponsor kwacho, masponsors ari kudiwa zvakanyanya. 10 US yachayo unokwanisa kusponsor kwatochinja life yeumwe munhu through their fundraising dinner yavari kuda kuita. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Mungoti tabva kwaCulient tiri kuda kunyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei zveprogram yatiri kunzwa iri kutaurwa nezvayo. Saka garai mavabata ipapapa. Iko zvinezvi ndakusiya mukana kune vanhu vanoda kutaura, vane zvakawanda zvavari kutaura. Regedzai mumbonzwa zviri kutaurwa nemumwe wenyu. Culient TV hapo. Culient ndeipi? Ronda tubuka manje. Ronda tubuka paZimbabwe ako yangowa yowe.
ndikutonzwa kuti hanzi Garo ukatorwa nemapurisa nemacid hameno maCIO hameno kuti aendeswepi dzingori rumors. Varume gore rino hakudyi rinopisa kana kuti uchadyiwa rinopisa. Nongoti Christmas tichangoitamba zvakanaka. Ndaifungidzira kuti nyoka yemabhunu aringotaura zvenhando, aringotaura zvemusoro wake, but ndazozvionera nhasi kuti aiwa wanga wari pamwe chete nemudharageza namudharageza. Wakomana ndasununguka. Ndatonzwa Geza achitaura kuti 31 March munhu wese muroad. Aiwa zvinofadza izvi. Zimbabwe yadzoka wakomana. Tanga tichidhiraivhwa kusingaiti. 2030 yavo yanga ida kudhiraivhwa, yanga ida kutiurayisa. Aiwa inini ndinotenda hangu mudharageza marescue aona eZimbabwe tanga tanzwa. Tapinda munyika itsva, nyika ine corona. Ndosaka Chamisa aingoti God is in it. Aizviziva kuti wakomana nyika iri kungodzoswa, vanhu wanga wakuwara. Wakomana ndiri kufara wakomana. Wakomana ndiri kufara kwete mbijani. Pakani. Kulendi. Vaudze vose vana murehwa Mashonaland East yese, Mashonaland Central kuti kana maiti idipfe, kana maiti 2030 pfe. Amen. Maslogani mamwe anisingazive. Watairire makuti pfo mumvura ndo mama kuitira pfo dzenyu imomo. Hakudana anonzwa musi wacho iwo musi wa31 wakomana nechifara kule ndichikukandira chete mavhidhiyo uchiona tichinakidzwa Garo richirwa pasi. Amen. Kuna asingawirira nezvatiri kutaura zviri kutaurwa naGeza aiwa zvimbwanana izvi hazvichasvinura bato mabofu. Vanotaura kuti hanzika zvimbwanana zvisunira rimwe chete, asi izvi zvisiri zvekusvinura zviratova bofu. Imbwa idzodzo dzatova bofu. Naiwe Kulendi, zvinhu zviri kutaurwa ndikuda kukubvunzawo. Pamwe ndiri kukanganisa kuona kana kuti ndinda kutomaka Vachamisa mashoko wakapindura. Vachinyora paTwitter yavo kana kuti paX pavo vachitaura zvekuti the doors is open for everyone. And my door is open for everyone. Ko kumashure uko wanga wamboti kudi havasi vakonfuse vanhu here. Chinhu chapushwa zvakanaka izvonizvo Chamisa ari kutaurawo mastories. Hamusi kuona here kuti Chamisa anenge anoda kushandisa vanhu. Imbonyatsondiudzawo chokwadi. Kana chikwanisa ndipindurire ikoko kuinbox kwangu kunyatsonzwisisawo. Ndizive kuti kana chienda muroad ndoenda, kana singaendi ndoregedza. Chamisa arumbozama kuti kudii? Arumbozama kuti ari kuudza vanhu kuti kudii? Ari kuudza vatsigira vake kuti kudii? Nekuona tikuona mudharageza akataura kuti ndakainfoma maparties ese, ndakavaudza kune maererano nezvechinhu ichi. Zvino Chamisa ari kupindura zvake ega, handisi kuziva kuti ari kuzviwana kupi. Nyatsai kuti tsanangurira wakomana, nyatsai kuti udzawo, pamwe ndini kutokanganisa kunzwa. Chamisa ari kuziva zvaari kuita here kana kuti ada kuti vanhu vasaregedza kupinda muroad? Unoona zvimwe zvinhu hazvitaurwi pamhepo sekutaura kwakaita kuya because once muchingonzwa kuti muchingozivisa kuti muvengi ari makumuzivisa kuti hatina kurongeka kana kuti Chamisa akuramba kuti vakawirirana naGeza, nekuti Geza haangangouya pamhepo achitaura takawirirana achitaura zvekunyepa. Pane fana vakatombofona nemadedzera nematauriro akaita vanhu vese achinominata vanhu vese kuti ningira handifungidziri kuti ari kunyepa. So Chamisa ari kutodzorera vanhu kumashure. Nyatsonditaurire kuti zviri kufamba sei, zviri kumbofamba sei. Kana asimo muchinhu chingangotaura kuti akomana handimo muchinhu ichi, vanhu vangoziva kuti hamo tiri kungobvisa munangagwa chete oenda kungoramba ZANU-PF iripo. Aona ndo zvimwe zvinhu zvandaitaura zviya kuti varume hatisi kusenzeswa here zvinhu izvi. Nyatsonditsanangurawo nyatsoziva. Ya Kulendi, ndinoda kuti ndikuudze chinhu chimwe chinoti ukaona vanhu vanoopposa this project kureva kuti vanhu ivavo vanhu veZANU-PF. Saka vanoda kuti vanhu vasava vanopinda mumaroad because kana munhu akatadza kupinda muroad pane zviri kuitika izvi zvakaitika izvozvo zvakaitika tinei nazvo, tinoda kutarisana nezviri kuuya izvozvi because these guys amunangagwa watikanya kutaura chokwadi.
saka kuliend ndokumbira udze vana kuti ngavasauya paplatform vachitaura zvavanoda, uchiisa maaudio avo, vachipedza vanhu mwoyo yavo kuti vasava neinterest nezviri kuitika. Ya saka kuva muno kwatiri isusu hakusi kuda, inyaya yevanhu ivavo. Saka please udza vanhu kuti hatichadi zvachose, kunanga kwanga aenda.